Zita rangu ndoitwa Matongo Knowledge. Ndinogara muno muguta reHarare kuSig Medis kwa Uriadzo. Ndine dambudziko randinaro regrowth. Bundu riri kumusana. Kangotanga kangwa kasport kadiki since I was born. Saka ndaingokura kodhi makuru ndaingoitawo. Ndakamaenda kuchipatara kuKaranda. That is 2021. Chidaitwa operation. Andina kukwanisa kuita operation. Kangotora masamples ndobva enda kulab kubhindura ndobva ndasvika kumaresults svikanda tinenge tiri kumboona endai kuparira Nyatwa ndobva enda kuparira Nyatwa maDecember 2021 chidaitwa operation semunhu anga asina mari hapana ndakamboona itwa ikoko kuparira Nyatwa kwacho ndobva ndadzokerako 2025 this year chida kuti ndinoonekwawo nemadoctors semunhu anga asina mari hapana zviri kumbofamba. Saka ndakazongokumbira kuti ndimboona madoctors vambonditarisa dambudziko rangu randinaro ndobva vambonditarisawo ndobva ndanyorerwa tsamba dzandakanyorerwawo nemabills andakanyorerwawo. Saka kuuya kwamuri kumuri yehurumende yeZimbabwe kutsvaga kuti ndibatsirwewo kuti ndiitwe operation growth randinaro ndine bill randinaro rine $1.8 kuti ndinobhadhara ikoko. Iri bill harisiri operation ndiri scan x-ray chete. So after x-ray ndakapedza x-ray then ndozoonekwa kuti riri kubviswa sei. Saka vanoda kundibatawo namba yangu yefoni ndi 0775 249 120 kana kune makasununguka kunobhadhara mabills angu kubhadhara Nyatwa makasununguka kana kune vanoda kundibata namba ndo yandadaidzira iyo 0775 249 120. Kunze kwegrowth riri kumusana ndine rimwe dambudziko zvakare regumbo pfupi kune rimwe rekuleft side yangu berwa ringori yegumbo pfupi. So akaitwa operation akaiswa simbi mukati. So ndinoshandisa stick pakufamba. Iyi ndo stick yandoshandisa iyi. Yandoshandisa pakufamba. Saka tsvaga kuti ndibatsirwewo ndiwanewo zvekuita. Zvisiri izvozvo ndine zvandokwanisa kutoitawo zvinoitwawo nevanhu vari epopulated vakakwana. Ndaifungidzira kuti ndikawanawo mari ndikwanise kutorawo driver's license totsvagawo basa, but handikwanisi kuti nditore driver's license nemhaka yebunhu riri kumusana because kana ndakatogara so ndakaritsikirira rinenge richitorwadza. So ndakabviswa growth irori ndoonawo basa rekuti ndityairewo motikari ndotsvaga basa ndoona kuti ndingararama sei. Ndo matambudziko maviri andinorarama ndinawo. Vedue ngatibatsireiwo vanotambura zvikuru sei munguva inoka yekisimusi. Munokwanisa kuti batiwo zvakare panhamba dzedu dzedrumas idzo dziri pamusoro kana paine anenge achidawo kupa rubatsiro. Tapota mhuri yeZimbabwe, aiwa nhasi ndini mangwana ndiwe, ngatiyamuranai kudai tichiri kufema. Andrew Neshamba ndo zita rangu. Ngatisangane mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai, asi musakanganwa kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva. Hama dzangu.
Huh?